Panguva ino ikuzoyo paine update pamusoro pekupisiwa kuri kuitwa matires muguta rechitugwiza Seki Road. Panguva ino zviri kuratidza kuti mashoko aitwa kuna Bob Chogeza ekuti they are going to be conducting some protest achange ari peaceful and kuchange kwaane gunfires achatomborira vachinozama kunotaurana nezvigananda kuti zvirove pasi. Vakaedza macitizens kuti aiwa don't be involved in the crossfire. Sana pino mashoko ari kuonekwa kunzi aiwa panguva ine seems like chinenge chatotanga chinenge chatotsvanovibva subscribe like watombe bell icon. Tinopinda paine kozwa mudanyika chiti kozwa update reports of burning tires in Chitungwiza Seki Road. Zimbabwe is slowly entering in an era of civil war. Usually there are two probable outcomes in the case. It's either someone will be charged with treason or we will notice what happened to Gaddafi. Kozwa is watching. Tomasho wanamuda panapa achitaurwa nekozwa avari kukonfirma kuti aiwa these videos ematiyasi ari kupisiwa aiwa ndeechokwadi ende zvinoratidza kuti zvinenge zvatotanga. Ari kubuda panapa achipa macitizens warning yekuti aiwa vese vanenge vachitya veve zvenani muchitei zvine awe and those people vanenge vasari kuinvolviwa mumaprotest garai henyu mazvibharira mudzimba. Panguva ino tiona kupisiwa kwematires kuchitanga. Regai timbonzwa kuti the regime icharesponda kuti kudii. Will it produce a public statement or will it comment pamusoro pezviitiko izvi? Mashoko ari kuonekwa kunzi aiwa as mavoices ari kuuya panguva inoi achigana for the remove mutungamiri wenyika. Panguva inoi zvinoramba zvakaisa mutungamiri wenyika pakona. Todze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi kana comment section medu. Subscribe like chatomba bell icon.